Ndichikutambirai zvekare pano paTare 263 panoda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wetena on the notification bell. Vadikani, first update ivhidhiyo remukomana iye akarova mai vake kusvika avakuvadza. Regai shona ichiti mwana amai mubereki webenzi haana mufaro. Ini ndori kudha manews updates sezvaari. Sikada kuradzai update iyoyo, asi mukomana uyu ari kunzi anoita zvemutoriro. Chero zvakanzi watsamwa sei ndopaunozosvika pakurova mubereki here. Kusiyai muchiona vhidhiyo, pedza kuona vhidhiyo tozonofika mukobere section. Ini sahatirariri pakuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ende haasati apera maupdates acho. Ndine imwe update yatoda kuti tiratidzane kubata kwaMwari pamusoro paMogo Vibes, muimbi weZimdanzo anoraramiswa nehurema asingaone. Sikada kutanga ndakusiyirai muchiona vhidhiyo remukomana iye akarakasha amai vake zvisingaite. Mapedza kuona vhidhiyo ndobva ndakuradzai imwe update yaMogo Vibes. Ndandimbone this video. Ruoko rungoti rwakapora ndisina kudai ndakafira ipapi. Andidi kumuona paupenyu hwangu kwamuri. Ndinopika baba vangu ari pachirusho, baba vangu ari muvhosi ngazi muroi ushu. Munozviziva kuti vanhu vakamuka. Ndikanovhurisa dhoketi kumapurisa ndikamusungisa. Mukumusha kwake chaiko ndoberekwa ini handikanokuonekwa. Akasi ndambuti bizi pamwe kunoisha mwari dziri kufurira. Chekuenda ogari kumba kuti kwambira mukaone pamba pendoberekwa mwanangu apashaureki pane zvese. Asi akasiya mukamusha wese uroi namai vanondibereka ini. Mukoma wacho anozviziva akataura kuti uya asike musha mwedu unofanira kuripa. Inyaya itoripo unofanira kutoripa mukadzi uyu. Ndakamurera ndiri ndega baba wacho waenda from A up to Z. Akapedza akanditema munoziva kuti kudai ndisina kudai ruoko rungoti rwakapora ndisina kudai ndakafira ipapi. Dhoo iri munoona rindakavisa apa iri ndoo ranga riri mubedroom wangu. Izvo ndiri kurara pasina dhoo nekuda kwako kwakukika dhoo reudai. Ini pane nguva yekuti muna September ndinombozwa kutsva andoti handidi kurara pamubhedha wake handirari zvangu pasi kwakuvhura ini kwakurara kwakukika dhoo reugara ndiwira atora mapureti akasewaiwa ndazvikazi nhasi uri kufa iwewe nhasi uri kufa kwakudai kwakufatuka nemadhora tichine zvimadhoo zvemapuranga atisadaisirwa madhora zvokuti kudai ndisina kudai ndakafira ipa ndadai tamara ruoko rwachena nhasi mukaenda kuchitumidza nechikwereti che60 US chandakatorwa x-ray nekuzorapwa ndisisagoni kana kudai ruoko kudai nanhasi runondirwadza ruoko ndomai mari wakangoti wezi ndini mamai rorura zvikazi murai uyu hatina mai wakadai zvikazi uzivishe zvikazi muroi zviso zvekunyeba zvanoziva iye. Ndobva ndati wizi ndinotenda nependakakusvitsa siyana nemuroi ndiite life yanga nemwoyo wekubereka kwakuenda uchimuregera uziite kudai ite kudai ona mwandisi uri ngoma wako wagarika asi nekuteerera ona life yakurarama nyangwe ndikafa nhasi anogona kuzvichengeta haana kumira vamboenda kubhangeti kubva adzoka akuuya mumwe musi ndotomutsiura zvakanaka wazosadaro izvo ndikasare muno ndikatiende panozi pamaikirega pazasara ndoba akandibata ndirovera nejuro kasi unoonererwa steriko unoda kufarisa une makuhwa steriko unongochitaura kuti chii kuna William kana ndawe unoda kuziva munhu akanaka iwe uri muroi satani uyu neangwa yemaziso ndiri kubhadhara ilasei batwana anyoresa kuizenda unonyoresa ndotoona arati wamaigunani rati muri kuite zvikasi nhasi tiri kutorivhaisa kwasekufaji kundai mundaende kumaleseni aminotakangoti ndimuke usiku anonoka uyu pakumbona ari vari chiko ndokwanga akagara nana Zeini uya wakufa uyo echipota fojo kangani ndichikuona uri mari chiyo wadotaura kuti wizi kubva kwake ndobvaketi ndakati chii uchipinda padhoo apa mwesena Thomas haana chakanditaksira muzukuru wangu ndakakuti chii mashoko endakataura uchipindepo toda kuna babunini ndakakuti chii ita zvinhu zvekupindura gogo ndakakuti chii ndakati chii mashoko endakataura wisdom ndakati chii ndakati handisi kuda kukuone pano wisdom hazvina kuitika
hazvina kuitika here ndifonere mai mari vezvo zvazvina kuitika ndafonere mai mari hazvina kuitika ndati hazvina kuitika tipe airtime pamusoro sorry mama ngomauzi. Next update i-update ya Mogo Vibes. Vadikani Mogo Vibes anokwanisa kutotaipira munhu message asingaone kudaro, ende vanhu vanga vasingazvifungire kuti Mogo anokwanisa kutonyora tsamba pafoni achitumidzira kumashamwari kana kuposta paFacebook page rake. Abuda achizviita, ende vadikanika, Mwari anoshamisa, Mwari ndiMwari akanaka. Ndatirundudzei Mwari. Much love. Dauti utiudze kuti waenda pacontact yani izvozvo apa saka iwe uri kuti uri kutora vhidhiyo ndikutora vhidhiyo ndichienda pacontact ndanimboseta ndimbotanga ndaisecha then secha like so on icontact yakanzi mama 0783 0783591559 ndo namba dzamama idzi. Recent incoming call chichichiona saka ngatichidilita namba dzasimbo ndofungidzira kuti handina, so toda kutangidza patsva kudziseva namba idzi tobva takufonera ndika, saka toda kuti simbu MBLE so right, saka toda kuti titi 0776 futhi 73 319 mira avatanyepa 19 hanzi chifuti dzakwana save namba dzaseva voice naMogo Vibes. Saka takati tichifona ndichika voice call make calls with the network 1 Mogo ari kutombona namba dzangu chakwari right. Uona chi mira ton satu wabva pavhidhiyo was ndichazoda kuti ndirise papage pangu ndonzi vanhu vachibvunza vandokomenda sei, so ndira kukomenda 1 chi ndarabisa daira kai amana zviri kuitika pana vama1 Mogo Vibes ari kuseva nhamba, ari kuverenga macontacts, ari kuverenga machats. Saka pachazouya yatinotiyo Facebook page handitika izvo zvaenda paFacebook page ama notifications commented on your photo toda so go back to Zoom see translation get so admire chichichi follow not there so varitaura zvinyadza vaita gaziyane navo kodai zvinoona kuti tiratsvaga patokomenda nditika kuti tiona kuti Mogo to the world handitika, saka toda kunyora tira kureplya Junior Chabvuta uyu totanga tailika kudai tata reply todai so ora here Junior todai so
taposta hatiti sekuposta kwataita saka tida kuti tigoni kudaira vanhu ava vanenge vachimogovhaidzeso special unondihila saka ichi chikamu ndofunga kuti chadarika ungadai kwakuri kwekuti nguva dzinoita vandiposte ndai kupostera isabhuku ake zvinezi manje ashanitende kana kuti rega rikoposta foto asi foto iri manje ndoda kuritora from WhatsApp so mira ti switch account because ndine ma-accounts two at the same time pa WhatsApp one so ta switch account mira ipedze kuita zvari kuti irombo saka tiri kuti isusu toda kutsvaga Bright Star Media ndizvo apatanyepa alright katingosecha Bright Star Media right kana tikadai soko zora tabudisa enlarge photo HD photo iri ndononzi grupu manje handisikuda grupu Bright Star Media ya iri ndo chati